boss major idare chambari wagwa tita monsa nakuruga dare burugwa ne bandi busu da shule ini nandizi rekle dokubata pefe asika dai fembera chama farira neja usinga farira ama pacho ndanga chitinda kona nisikasive kuti hauzifarire aikaka usanditendere iunza usanditendere ekuta usanditendere shingakwana inovakadendere zvaunotsvaga ukazviwana unozvitora sezvisina basa vamwe vaitoshuwira vave vose asi zvavanoita hazvifadza chose mumwakati moyo muti unomera pa yatsohana cheti pa yarovera pa ndoita saiko usabune monjanji ndokunde musiko chanzwa mumwe cheti idzi dzinotipisa akapinda muruda vanozvinzwisisa kune ma-M1 akarasiswa asika daifembera zvamafarira nezvausingafarire pamwe pacho ndanga ndichiti ndakona ndisikasive kuti hauzvifarire aikaka usanditendere iunze usanditendere nekuta usanditendere shingakwana inovakadendere kune pfimbi iri pakati pemoyo wangu ndoibuditsa zvibule pachena inene newe chete tikapindira zvatoreva kuti hatore machena burugwa nebhandi busu neshule ini nandizi rekle ndokubata pefe asika daifembera zvamafarira nezvausingafarire pamwe pacho ndanga ndichiti ndakona ndisikasive kuti hauzvifarire